en ko mukem salute ga ma salute wa ni de chefe Mwari ya Zimbabwe kusangana kwa tirikuita Jekare Nasuno Yumusuwe Chipiri 20 August 2024 pano apa Zimunet 24. Patino kupai nyaya zakasiana siana zirikuitika munyika yedu ya Zimbabwe. Nyaya iripo panapa inyaya ye video rikutenderezwa pa social media. Video rimukuru we mapurisa Zeta P Commanding Chitungiza Chief Superintendent Francis Matsika. Avo varikunzi vakashaya nezuro varikumba kwe girlfriend yavo kuchitungwiza ikokoko. Zvirikutaurwa avo zvekare kuti majunior officers varikuti mukuru ava vakanga vachienjoya mari dzema allowance avakawana zvichitevera musangano weSADC Summit wakaitwa mukupera kwesvondo muguta reHarare. Apo vamunangagwa vakatora chigaro chasa chigaro vesangano iro riri. Vechidiki ivava vapurisa HDK majunior officers vari kuchema chema kuti vasati vabhadharwa mari dzavo dzemaallowance, asi kuti vakuru vavo ndo vakazvibhadhara vakazvipa mari vachitadza kubhadhara majunior officers avo vavari kuti vari kutambura vari kunonga svosve nemuromo. Francis Matsika mukuru wevapurisa akakurumbira zvekare mugore ra 2018 apo akasunga mutapi wenhau Blessed Mushanga pamwe chete nekumurova aina chidi chengeto vanova vekambani ye HSTV avo vaikavha maelections ku St Mary's kuchitungwiza zvikakonzera kuti pave nepublic outcry nenyaya yekushungurudzwa kwakaitwa vatapi venhavo avo vakazogumba vavharirwa vakazoburitswa mushure mekunge vabhadhariswa mafaini. Ndonyaya iri panapa kuti mukuru wemapurisa Chief Superintendent Francis Matsika vanonzi vakashaya vachiita lula lula kuchitungwiza ikokoko kumba kwe girlfriend. Ndonyaya iri panapa sekuona kwamazviita vari kutakurwa nevamwe vavo mapurisa mushure mekunge pamangarwa nyaya yerufu rwavo. Name, mama, this is Jesus. Jesus.
kawaida. Ngware.